Ukhethi, Mm. akazeni kanabubone Kadziko. ami ubakhangana nezi disano no boirana Aita si. bafona so bonzi yelo Jesu Aripano ulo bonzi Vanenge vari Vanenge bosh vari boga. ngadiwe Vanenge vazoona vadzidzi vavo. Nei machuma. Ukada kuzvita zvekudaro ndiri. Ukada zvichiwai vandira mafuta shanga. Eh, hai mukuita lolo. Kuzva vanotora mari kazvo zvinda kuti. Eh, Hey, my zvangwini maita machuma maita murora wangu iwo gara wakatsvuka uchatengera zvo zveblack ukaita blak akhala iwe nemadhanda tatete ndovatengera zvo zvekuwekanesa fisi kana tete ende ndaichida kubva kudhara chino ichi jeme amen ari kuwanza mapoints ari kugadzisa mapoints ne mapoints ekuti agara tongomuda murora wangu Anofana zvaribva mucharambana ndiye achauya iye. Come in, Diani. Come in. Hey, maita basa machuma. Aiwa. Maita basa mugare kure nemoto. Vanenge varipo. Yoi. Titambire. Tiraitizo. Be porse. Porse. Na, ndiripo. Tangozokuda murare kuno ndakati mbovaona zvamu 2 minutes aho. Oh. Eh, zvuri. Hello butse phone mama se ah bagadi se phone mangi singa dai rent card se eso ase wayo yesa me bol nemira mo bamsuru mo ya no bamsuru ukona kuna mwana asi kuksa phone kuti muri kuya marege kutoro kuti muri enda muri kwakani kana apedza kuba ndo zokufona yati moyo zodora bado zvino zvakaruka zvino zvakaruka mama ndo roti chinja dara mwana ah pavarbi ti kuno kuya basi Avara vha ana sa ndi nda dza kuno basa. Nda nda kuzvipa zvada ngo gasa gasa muta 2 minutes. Oh. Vana ngo dzike ndo ndo kufara. Ah. Ko ri ndi chiona hama yangu ndi kabva ndo buka here. Ana nda kona tete. Uita unge wa kutanga wa reporter he. Ah. Ah. Right my guru. Good right. Eh, kuti sai kuba. Tenge ndo kukona 2 minutes. Mba kuri bho. Oh. Kuza ndo tsanzwa ndi nda kuzvipa zvada ngo gasa. Uye apa po. All right, all right. Se posso dar jogar um bot? Eh? Vamos dar jogar um bot? Antes de jogar um bot. All right. Telefone 911. Vamos ver se nós não. Da fona negativo neto. Deixa aí, tu vai ter. Negativo pode. Ah. Se você deixar um, não, não deve fazer. Matrayango. Aí vem na. Oi, abudi. Negativo Nasi sike. Mire naita maguru. Kuri sei kuma. Oh, uya nonzi nyaru. Alright. Ya saura hangu. Oh. Eh. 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 Ah, kurenda kugona zvekare vana nda mapira kuti usa. Zvema 2 minutes. Kana zvokone kuti zvogare. Andi mazoma hadi kushanyira. Ano kuita zvema 2 minutes. Ah, ndiwonza. Ah, yeah. Saka. All right. Ah, saka saka. Mutongo batana ka? Eh, saka saka mira ndiperekeza. Eh, 2 minutes kunosheta pamba. Eh, tiro kugura. Ayo, vano kusheta votsa kashamo. Ndondo. Ah, rotete kuti vashanga kuona. Yena dzika bati kusireja. Asavira toko. Mai guruga. Pi mari dzidzinga. Ayi, mari. Sisi ndokona. All right, buti. Modzoka akatigoni grina. Ndachiti kana mukadzoka ka mozoya mondi nigrina apa, ndoda kunosiwa pamusoro apa. All right. Eh, muti vadzoki. Ndoda kuti vandiperekedze kwadoda kunonigrina kuchechu. Zvandiro takura zvakawandi. Akagana. Animosa zvinozvera kuti zvokuchechi. Ndo kutombotanga kuzvipeka peka pakuzodidi saka munomboenda then mozoya uchindendesa. Ai zvokei. Nei kuba ndakutore munhu nyi muchiri kumuda. Aiwa ava nodzoka. Ndinokusa kuti kudzoko. Ai ndi zvipanya se. Aperekedzwa he? Ndidzika. Eh. Wodokorai andi. Ora ita my good. Mofamba zvakanaka. Ora ita. Ee hama ndigonera ndemapisira kuti zvira. Ngati mbofambire kana kune zore zvino. Kana ka. Ha afambisa ndakwenda ndakwenda ndikune zvandoda kuita. Ko kana tsika ndobva zviro ndamcha ndora mandiri pambe. Yowe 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 famba izvakanaka. Ha. Hey, ah.
I don't know. Eh, do you want to get a bed? I already told you. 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 I